Jesu amen. Usitara Jesu amen. Tunakutenda marima ngwana nana tutakutambisa nguo amen. Tunakuita rujani mere chikakuchira mwana wa Bwana. Evangelist pale na wachikora chikora na wakati. Amen. DOV, wali wakitrenya shashukuru, wali wakakomborere. Thank you so much for welcoming me. Mashita yenyu, reka indipe rukuzo. Nekure mekenza, uye titende, prophetess wenu. Ustara mabo Jesu. Amen. Reka titende Pastor Freddy. Titende wale wapotisi wale pakatipende, wale wakitrenya shashukuru. Wale wakipafari. Chada waliwele shukura mwaka, sorry. Ndawaya na first lady, kumako yenu, she's here with me. Wakati shashukuru. Wakati wafundisi ndio wakashinda pasipani. Basi wamroa fight makuchesha leo tipoti babu dada. Ati rana umai. Anokambira mpasa kwa mgara. Ndotenda mali. Legaini werenge shoko kubakukia Exodus 14 verse 18. And Moses said unto the people, fear not, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians whom you have seen today, you shall see them no more. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, why crieth unto me? Speak unto the children of Israel, that they may go forward. But lift up thy rod, and stretch out thy hand over the sea, and divide it. And the children shall go on dry ground through the midst of the sea. And our Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us, for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Otherwise, when Pawakabuda in Egypt, Avanakubuda is ordinary people. They were slaves, yes, but Pawakabuda with great possessions. You know, Fuga Kuti, Varukutera, Avasukutera, and Vari ordinary. Varujiziva. Avasukutera, my slaves. Varukutera, my former slaves, who are now rich people. Which means Varukutera, when a Jew Jao, that my one fellow, I'll sit and chatting. Ulipakufuka kuti vanhu avane zvinhu zvavo. Moyo waFaro usiku waziva kuti vanhu vabuda. But pane mari yabuda futi muEgypt. Pane favor yabuda vakatakura muEgypt. So there are times yekuti unogona kushamisika kuti chii chavanonifaitira. But kune imwe favor yakaiswa naMwari pauri. Yekuti the enemy ndoiri kutoona kuti munhu haasi ordinary. Kukenani haasati apinda. But haasi ordinary. Munhu haasati asvika kwaanofanirwa kuenda. But ari muhoti. Ane goridhe rainaro. So havasi kuteerwa vanhu vari ordinary. Nokuti mumwe unogona kunetseka kuti iwana ndisandapinda Kenani. Why are they following? Une zvawakatakura zvinokosha. Une favor iri pauri yakanyanya. Saka Faro aronga hondo kuti ngatiteererei vanhu ava. Ndinofara kuti mukuronga paMwari paiva neimwe nzira. Ukaverenga Exodus 13 verse 17. There was a shorter way, a nearby way to get into Canaan, but God used the long way. So, Holy Spirit of delay. There was a shorter way, but the choose the long way. And the way you shall describe Moses in the Red Sea. Ufungela nawa kune generation yakabva ku Canaan ichitevera Joseph ku Egypt. Avana kucross Red Sea. There was a way to avoid Red Sea. But baba kufamba nemuprofita waJehovha anoita sekunge akarasa mepe yemadzibaba nekuda kwekuti Mwari wedu unoita zvicha, Mwari unoita zvinyowata. Zvisina kuti zvaonekwa nemadzibaba, ngazvionekwe mulaisi mako, vasina kuti yavaraka.
Moses, I'm going to get under a couple of liters. I'm going to move the history. Could you have met Babylon? Canaan, but you tell Joseph Egypt, couldn't a short way, couldn't see I stayed there to see, couldn't rot Yakamo Shaniswa, but most will not die or Mariwan Guduza. Could you know that the way is long, but you get there. Now when Zira Kareba, Yaya never shika, Jimeta says, I don't know, Yaya never do Chachibata. Yes. So Moses with a different way. You can see an family Kaita, Wabaka Egypt. So let the Arusha in the Red Sea. Pavano Shika, Red Sea, what you go Choka, one owner machine of the Gosara. You know, find that time in the offer. Avana Kuona machines that you ever see could at the Red Sea. They were close to the Red Sea. But in the Kuta, Vanachis are what to Mingua, Wakatitaso Batwa, Kambapana Jabatwa, Betty, Wakatofura. Baba, you type yako. I don't this time what about pano? Yes, I'm not sure what it's not about pano. What a good deal, so there are times you are going to miss a few more. I don't want to get a machine of but it's not here. But a piece of you Moya wanakuataka machini wakisunga vitu. Wakasimuka shakamaka shakarongeka. Sio ilipo energy ilipo. Mwalati zwakuta hapani panuda utilaneme. Sumuke yeju shamba ihuya. Saotona mwari wako kana haki itashindo. Anufitira utacha budiria. Na ulipane paano tendero wanamwari. Kuteweyo hama ni chiva kama kalo sacho. Watichanino siwa. Asi motekaya charebera ipapo. So pade walutera de mapisa. Yosa sana nao. Nobody will walk up. I want you shall see them. Now you are to Monica. When you pretended one corner, when you wrote our sheet of shit, when I pretended a corner of sheet, but I attended a good deal of punish our owner. So like a sheet of a head to see. Look at the with him of Moses. As I could tell them, one eye. To the maturity of a young. Nobody Munanus, one eye to shoot them on watch. So what you want to was young, Rotikadiki, and then I can't let the see. Munana sheets will be good in Mona Sakuga, and now you know she can go to Western Battalion to Abana. So I can tell you what Moses. What at the Pisre Batanava? Ona Shiriperi, Ona Shirikuma Shuri. Why did the Egyptians run this mindset? You could even write as well back in a partner. I know that even Moses. Tell people to move forward. That's only what they're getting. Moses are not separated. Let's see. One was of Shamba. But not Agatanga by Zavangeli Shamba. As raise your hand. Which means it was a move of faith. When the Nagudi Africa, as it did not take a Marucha Furashing. Shamba, Pachini Paka Farika. Why should be the one is one of Funga? Who now they are committing suicide. They want to kill themselves. Why are tight? Why do not you come for us? So when you take a move of faith, why do you come in anyway? Why don't you have to do it? What are you talking about? We shall be stopped. Don't let the sea as a Jafra. As it had been a zero pan of Furika. You don't see a profit out your water. And in an extra more. So people are saying, let's see. What you found, but you said right for the Tarisa. Why do I know the Suraya much? When I want to Nanga Mufamashi, but what you want to let them move forward. Why do you afford what I want to let see us? But I don't see all of them hotels and a fire. Couldn't pour a good
kuti ukangosvika pariri rinoziva kuti waakuda kupinda urareka zvoda kuti Mwari ndopaakatanga miti yacho kuti iwe ramba uchifamba pakavharika vanhu une nyasha dzinovhura kana waapedyo nako vachakuudza kuti you are registered pablessing yako. Vanhu vakafamba havasi kufamba nokuti paafurika, vari kufamba nokuti pachiafurika. Paunokuita gomo vanoti haneti akaita sei arikungoramba achifamba. Pane chatiri kuona chiri kuita muupenyu hwake. Tamuona achikwira gomo gore rese. Inzwa vaudza kuti panovhurika chete. Ndisiye kunamata Mwari nokuti ndinoziva kutendeka kwake. Iwe hausi kuona zvandiri kuona. I'll take a move for faith. So vakaramba vachifamba towards the flowing sea. Mwari ndopaari Moses a message yokuti stretch your hands and divide the sea. So Moses haasi kudivide the sea kuvanhu vanga vakamira, ari kudivide the sea kuvanhu vari kufamba. So ndikariverenga zvakanaka rinoita sekunge Moses ndiye aparidza rekumira, nokuti padaverenga padza achiudza vanhu stand still and see the salvation of the Lord. Mwari ndobva vati tell people to move. Ndikani vapatsanura ipapa haisi mistake iliitwa na Moses. Inonzi stand still uone kuita kwa Mwari, kunonzi kumira muzvinhu zvaMwari, kumira uchiita Yesu kuti unotenda waiting upon the Lord. Hausi kumira kuti zvichaita but unotanga kuita zvinodenda kuitika kwazvo. So Moses wakaridza vhangeri raida vakati kure kunzwa, nokuti paati stand still kune vagara pasi vakati pane zvichaitika. Zvino Mwari akati handitire vakagara, ndinoitira vari kufamba, handitire vakagara, ndinoitira vari kundinamata, handitire vakagara, ndinoitira vanetenda kuti ndinoita. It takes me to the book of John chapter 6. Pakafika 5,000 ichingwa newe. Baba rangu rinoti Jesu akati taurai vanhu vagare pasi. Chakatanga hakusi kuwanda kwechingwa. Chakatanga iyo obedience chingwa chiri chishoma. Tell people to sit down, which means they were standing, they were ready to go. So chakaita kuti vagare hakusi kuti chingwa chapo. Vakatanga kutenda kuti zvinoita chete. Ukaona tagara munyasha dzake haatirasise, haatisiye takadaro. Vanhu vakagariswa pasi kwete nechingwa but nemeseja. But pavakazvoreva kuti Mwari haana kufidha vanhu nokuti vaiva nenzara. Mwari akafidha vanhu nenzara vanoita zvaanotaura. Jesu chingwa ndechevanhu vakagara pasi. Ayo kuita vanhu nenzara chete, kuva nenzara in part 1. Part 2 inotrigger miracle when you sit in his presence. Paunogara muwepo hwake vanhu vakagara pasi vakagoverwa chingwa chikawanda. Kureva kuti vanhu pavakunzi tell people to move forward, pari kuudzwa vanhu kuti there is a move of faith that attracts a miracle. There is a move of faith that will attract your miracle. Usatarise zvinotaurwa nevaEgyptians because pavari kuona kuti first Red Sea kuchifamba vanoti maparara, vakuita suicide, vakuzvipedzisa menga nokuti muri kutya hondo hedo, but rwizi rwakafurika vakakrosa. Bhaibheri rangu raniti on dry ground. Handizoni process yakadii kuti a sea it were turned into a dry ground. Vakatanga kutsika pakananga vachikrosa. But I want to assure you one thing. There was also a blessing in the following of the enemy, and I want to show you. Even the blessing yacho. Chinonzi sea is not a river. Chinhu chakakura chekuti ukapinda mvura yapatsanurwa, the wall at this side uringosikaonekwa yakagumira uri pasi, and the wall of the other side, which means kupinda ipapo it was not an easy thing. It's a miracle, it's a blessing, but to protect the blessing but you don't pressure your enemy. Nokuti ukaona hondo ichiuya unopesera waita sarudzo kuti bheka ndingopindesha. In other words, what am I saying? Your enemy is working for your progress. Your enemy is following for you to enjoy your miracle. Enemy iko kutengera kuti ukone kupinda muzvinhu zvako. Kune mung'ana unoshanda nepressure. Chipinda muuyo ushimireso. Kuna akata unapoenda yakashandiswa na Mwaiyo kuti chimira seve chipinda kana kuti munhu afambe.
The pressure of the enemy was exactly I don't trigger the blessing. And these enemies are not good, but they are part of your progress. What I don't want to marry, what don't see Muka. Necessary pressure not motivate to move forward. Ukashare not unapoenda unafuta Paulo wakatoshinda. Hapa itana wanoti yako ndema ngama. Yake kudao ili nani? Hapa itana wanopikisana nawe. You know, the devil waits for God. As you because as pastor. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. That's not it's not you, but the enemy coming. So the coming of the enemy is a blessing in disguise. You know they're not doing us. Nobody will be comfortable in power. You know what you're Kashika. Papa is the one who knows Sinabasa. Who died in the Muslims public shield. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. So these guys, I tell them, Lord don't push to a miracle. Because let me see it for Basi now, we don't do it. We don't die when we go to Chisa. But if I shall tell you, no, the Mona would die what you got. I don't know. The guy didn't pin it from another way. I will not even closer. What kind of the other side? Enemy don't pay up now. Which means panic a moment, panic a time. Can put the enemy into a miracle. So once one scripture walk, let's see the better cross. The Egyptians don't know Shika back up now. Kupinda isinya. Usazo zonto bado farwa. Yes. But the closing time an idea. And the closing time who profit wa Jehovah. Ani mafara kuti kune profita mu upenyu wako. Wacha wafari na pasi. Anatendele kuclose. Anapinde for a while. But they will not come out. Akanza muda ndiwe kwite yebo. Akanza muda ndiwe kwite yebo. Iyo anapinde. Kasi atendele kuti wakude. Akaporufitwa ndiwe. So but he enjoyed the miracle of Moses. I was to tell you, why you tell you, nobody by danger. The only power I know to follow me as I follow Christ. You cannot even tell you, put out children from the banana. Because then a Christ has a simple like crisis. So I was if I would tell you, I would tell you, why you watch it. I would tell you, watch it. So Bible note, right the other side, while you know about told Moses, but cheat I won't wait. Chimofara Ramash, young time you go far. We go on and let to see. Though you can't the weapon against your enemy, but you start to closer. It look like a threat against your life. And it's literally against your life. But I prophesy, may that thing turn to be a blessing in your life. It's not what you make the enemy out. But you said it good when it's your turn. Right back at it. What I should be worrying about again. We're going to see fire. Why enjoy a miracle for a while? What is you know? What you know? Enemy are going to change when it's not yours.
But they can go to this for a while. For a while, I just want to see. She temporal matches. Nobody finding why it's a one. Nobody wants to see Father. As long as I would bring a chariot, Yakanaka, 600 chariots, Yakanaki saturated. Could have allowed Fugaku here. They would have a problem. It takes me to the book of Daniel, chapter 6. And only the lions stood for Daniel. Shumba don't allow the mama with the Kanabapina wrong, Jabuzai. Kanabapina right at it. But in the Tipani wrong, Jabuzai. So Daniel ordered Kanwa Kobare Shumba. Radical Zomam Simon Milanai. Let's say I think Hashiene. But I swam Kobare Shumba. Shumba don't put us here. Put the Oyan Dian. I mean, the character I got developed, I come and appear here. The one who I will follow the Mambo. Chichaka, Piwakana. When we go to Naka, Parasia Mambo. Don't I didn't pay out my French name for a Timon. Whenever put the bar, which in Jachina, my French. I will buy that away from any part. I don't come back. Whenever put it in a chicha diet. So can I pick up on the shoulder? The diet must change. Daniel White Daniel Bonzi, environment, the character environment is young out homes, no Tanya show us that I'm putting them in. May you carry the press, the environment. May you carry the press, the environment. What is our number now? That environment not to invest. Power. Uno wake aibanze unogati sa uno eshuba tinogati aga kanga ukobale shuba the first miracle amususa chikwane shuba the first miracle ushika zvakanaka uri baba nakuti akapinda rino yakaita sei akakangwa saka iyo yakungolenda iyo yakuti usati wani zvinhu zvacho but yakuti upenyu hwako ungonaitiso wapatotangira munana wacho kukandwa nesi kunotouraya so kushinga zvakanaka isaini yekuti zvichanaka situation yako inofanira kunge yakakuuraya vachakuraramisa uri kuraramira munana wako uri kutevera. That's why you are still alive today. There is a blessing coming after your life. Kushika zvakanaka. So let's see. Do you have a breakthrough? Yes. But for such a crosser, yeah, it's a good breakdown. Problem, you have a power. Yeah, there's a problem. Yeah, you have to let it shoot. Somebody has a good problem. My Egyptians never Israel. There's a problem here to see. No problem. See no problem. Don't you tell them when I'm ukomana unozi vakaberekwa avananga kumba wakagara kumvura wakaiswa Mount Rees kuNile River mai vake vaimuda but vachida kumuchengetedza nokuti kwaiuraya vana vakamisa kuNile River. That's a picture yekuti nzwa pamwe pacho pauri handipo paunoda but wakapeiswa naMwari anokuda achiziva zvichaitika uriko. Moses changed the very Louis. Who is comfortable? Hakuna weather condition yakanaka. Who is very dangerous. But I don't change my coco. I knew. Yes. Samaya kaida kumulika. Sasa asikukara paanoda. Akukara pa asigane nokutano diwo.
mwana nokuda alikutekera kugogara mwana rubi iyoyo nakutanga chano ndachimude mauri ukamana wakagariswa mountains because maina kila imuda ile nzoti ukadiwa mukuiswa pakanaka pamwe pacho kuna zvakaipa zvine program yechimangwana chipi nokuti Moses paakatorwa nemwanasikana waFaro Bible rako rinoti mwanasikana waFaro named Moses ndiye akapa Moses zita which means was a childless child urivereke mushi Moses zvazvinoreva zvinoroti chandakatora kumvura what I have drawn from water chandakatora kubva kumvura kuda kuti ane grace pamusoro pemvura. That's why pakati taura nedombo mvura imude iye akarova but mvura inoziva grace dzaMoses hauna kumvura Moses une nyasha wewe vana vaitandwa mumvura iye akararama paisira vamwe wakaflota akararama paisira vamwe ari kumunhonga ndiye ari kumuti Moses chandakatora kumvura kuda kuti Moses ane chekuita nemvura saka mukangoteerera pamvura anokontrola zvemvura ane nyasha nemvura Moses pane kwaunofanirwa kuenda saka kune zvinotevera zviri kutevera izvi haisi nyaya iva nepikicha yekuti sei yangu kune zvisikateerera ndataura manje yekuti ndazvakanaka manje murume womunhu wawinaye haatsvagwe haateerwe ane umwe kuti hazvina basa izvi kuteererwa yaitova saini yekuti uchere value zvinokuteerera itori picture yekuti wakakosha zvakanyanya Egypt cannot stand without you. Handizvo zvakatora nguva yakadini vanofuna vakagara pasi vanoti varume timu yabuda muno ndoyakatigadzirira musha wedu nezvese vanhu havane value pamwe pacho hauni value yako but ukabva panzvimbo kuteerwa itori picture yekuti hamuchagarika usangoona kuti vari kuda kundishandisa vari kunditeera igoona kuti amboita kuti vasiye dzimba dzavo vatevere isu there's something special with us. So there is value in you wachinotatiwa kurwisa chinoita kuti vauya agresive kuti manguva unonoka kuona iyo chinoita kuti fai vati vanakomana vese urayai waitonyumwa kwete kuti anga ari muprofita aitonyumwa kuti pano muviri wamwana mukomana vanhu ava tichavalusi because mwari anoda kushanda nemukomana yekuti vanhu havabude munhau yavo ndo zvakaita kuti ati vasikana siyai vakomana urayai. It was a prophetic message yaainayo kuti panapa pane breakthrough yarongwa naMwari but inotoda kana paberekwa munhu panapa sadobva akati wese aberekwa mukomana ngafu but inofara kuti kana Mwari ati vanhu vachabuda ungauraya zvimwe zvese pavanobuda napo apambofa azvite kana Mwari akatotaura achigone vamwe vakomana vese vangafe zvavo but vakadzi vachaburitsa vanhu avafe Jesu. That's why you're still standing today. There is a cause. There is a reason. Say we pardon us. Say we keep kurarama. Zvimwe zvauraya vamwe wasangana nazvo, but you are still standing. Zvimwe zvakara misheva wasangana nazvo, but Yahweh is still standing. One thing I know, there is a miracle coming your way. Gauranga bine pasina. Vamwe vakafa muIjipti. Moses haana ene mablessing aiwana Moses akanogara kumba kwashe ikoko kwakataurwa kuti vakomana ngavafe ndokuva atodita muzukuru weikoko aka family yaMoses was the first family yakaiswa pasalary pa10 years slavery. They were slaves in Egypt but Moses paakaberekwa amai vake vaibhadharwa kuyamwisa mistake. It was an error kubereka mwana mukomana mumazuva but mai vake pavakabereka era vakashane mari Mwari vakuitira dzimwe nyasha zvinonzi hatina basa vati kubatise mari zhinji
yake vainga ari papeiwo yekuyamusamana wako iraita ubhadharwe but veimosi vaibhadharwa ende ndinofara kuti nyama yakanhonga muntu anga asina mukaka mwana unoona kunhonga but hakuri nekunhonga kana nematoyi anga breastfeeding saka kuna ane mukaka wacho saka ndinofara kuti miri manga akatomirira ari ipapo kuti kana mwana achikonhongwa taakutosaina rimwe dhiri pana pane mari yacho Mwari ngakupe vanhu vanomira newe apasainwa madhiri emari zhinji. Mwari ngakupe vanhu vanomirawo newe. When God sent people into your life, vanoti kana zvako zvabatwa sainai mari dzake, kana zvako zvabatwa ngavabatawo mari yacho. So mwedzi uchingopera vainotora mari salary muslavery. So it's the first family yaiva muEgypt yanga isingararame senhapwa iri muEgypt. Iri kurupasadzo iyoyo. That's why Bible noti vananyamukuta vaituma kudzurayai vana vakatopupura vega kuti vakadzi vechihebhuru hamwenja misheni yamatimba tiri kuita but kune type isingaitwa izvozvo. Mwari ngakupe nyasha idzodzo vazviitika kune vamwe ete kwauri Jesu. So this boy kukura kwake ari kukura ari kumba kwamai vasiriwo but ari pamishoni yaMwari. Handizivi kuti wakura namai vako kana kuti vasiriwo but andinoziva program yaMwari haina kuchinja. God will do something in your life. Hauna kugara pawaida waigara kurwizi kutsanga, waigara imba yekuti uri muimba yese uri muimba hwani iyoyo, waigara pausingafarire but Mwari vachiziva kuti munhongwa manje manje pane zvinhu inokusumudza kubva ipapo. So mukomana wakanhonga nekune blessing ini ndinofara ukarevereka zvakanaka. Ndinoti mwanasikana wafaro aitwa nemumwe musikana muranda wake waakaenda naye kurwizi ndiye waakatuma paakaona basket. Haasi Moses akaonekwa zvanzi vakaona basket among the reeds. Basket chii? Chinhu chakarukwa namai vaMozisi kureva kuti despite grace neanointing yaMozisi amai vake vakawa futi nefavor neskill yekuti vanoita zvinhu zvinoatakira madzimambo. Yes. Mwari ngaarumafadzi maoko iwaya. Ruka mabhasiketi anodiwa kumusoro. Mwari ngaakupe nyasha pachipo chako. Vationekwe nevanhu vane influence. Vationekwe nevanhu vane mari dzacho. Yozve kuti kuna mweya wekuti nyange wahodha staff yako wauya nayo unongosanganiswa nevanhu vanonetsa kubhadhara. Mweya yacho haikutakisi kuhodha nekuzviwana, inongozoti wapedza kuhodha inongosanganisa nevanhu vasingabhadhari. Izvozvi munamanjo wako hausiwo kuti dai ndahodha dai ndine staff havasi kubhadhara. Kune mweya yakaronda tsoka dzako hauna kuonekwa neimba yeushe. Jesu. So mwanasikana wafara akati kumurandasika wake nditororo basket. Zvonzi basket rakatorwa. Mwanasikana wafara achipiwa achirivhura mwana ndokubva achema. Datuone picture haana kuchema pakatorwa basket. Akachema parakavhurwa nokuti rachinja maoko rabva kumurandasikana richipa mwanasikana wafaro. Kuna kuti ziva upi kuchemera. Jesu. Pamwe pacho ukuchemera vasingazvigone. Pamwe pacho ukuchemera munhu asina chaanogona kuita muupenyu hwake. Jesu. Wozisai mwana basket yavhurwa anozoti ava ndikavachemera kuswera taakupalasa. Saka usakamise musoro usacheme pese pese. Zvinani kuchemera Jehovha anochinja upenyu. Vakakuswera kuchemeredzwa nevanhu. Kana vanhu vakakunetsa misodzi yako ngaichemipauta. Wapanochinja zvinhu zvako pano kwete kune vanhu. Jesu. Vaonoti akachema mwanasikana wafaro avhura mwana ndobva achema nandobva aziva kuti mwana uyu mwana wemuHebheru. Identity yakazikanwa pakuchema. Zvoda kuti kune machemero anotaridza kuti uri mwana waMwari. Ngakoti papesu. I'll give you an example. Mwana wangu anotamba nevamwe vana. Kana akuda kupamba ndichienda kutaundi vachitamba vari pagedhi vanoshedzera vese. Teti, wabuda sei bwana ndinati? Utonzwa machips? Andinodzoka nemachips. Handiende mudzimba dzevana vangu vachitamba nemwana muchinoka.
Aziva kuti ndonyima. Zvinoda kuti pane zvandinoziva zvipi zvekuti ava pavashedzera vanga vachitedzera mwana wangu havasi vana vangu. Ukasava mwana waMwari unochemera kusiriko. Hama dzangu ndinzwei panapa. Pane kuEgypt kunoti kana wakabudwa even usati wasvika Canaan kune anonzwa kuti dai wadzoka. Anoona kuti vari kukufaita isina kuti zvinhu zvacho wazviwana. Vari kuti unonamata saka wachozwa kuti unozviwana. Uri kuruzirwa kuenda Canaan kwete kupinda Canaan. Hausi kuteerwa nokuti watosvika kwauri kuenda. Vari kukuteera nokuti vanoziva kuti ukatosvika zvapera. Saka ndinofanira chiprofita chaJehovha. Kana Mwari vataura chinhu hakuna unoshandura. Kana ati vachapinda asi vachabuda. Andazonzwa pamberi pachinzi kana vabuda vanogona kuzodzoka futi. Iyo vhesi hakuna. So zvisina kuti zvataurwa naMwari hazvina basa. Tinomira pane zvaakataura. Kana akati ndinosimudza marombe kubva muguruva, haana kuti kana ndaniita karorombe ndozvidzorera futi. Zvisina kutaurwa naMwari siyana nazvo. Svika pane zvaakataura. Chaita kuti Faro achoose the best army, 600 chariots. Isanye value yawinayo. Type chinomurwisa chinotaridza type nezvauri. Zvinouya pauri ino transaction nekuda kwezvauri. I'll joke this way. Kana uri musikana so vakaita vakomana chidarika so chinomhanyira wangu dai imwe picture. Pane pekuti kana wakanyatsodzikama wakarongeka vanotoudzana ufuti havauisvikire zvedzungu. Vakatokura unonzwa kuti masista vanenge vakutokwata. Aiwa iwawa udzi wangu kai. Ukaona kuti wangu vakutoprofita nezverizvi. Esi wangu iwe. Vachida kuti vakakuona so vanozoti masista. Wega vanozva kuti kumbisa. Lova tacho chiri kuteera vana veIsraeri chinoprofita kukosha kwavo. Hapana kungosanzwa vanhu vanotiteerai vanhu. Gamba itsika yaMwari yekuti chese chinoteerera chinoda kuratidzwa rimwe simba raMwari raasati ashandisa. Nokuti havagone kuyeredzwa kana vari muEgypt. Vanoteeredzwa kana vateerera pane Red Sea. Mwari vakati let there be light and there was light. Bible notes maneri nokubva kwafuti nerima. And God created the moon to rule over the night. Which means chakadena kucreatwa kwemwedzi kudzoka kwakaita rima. Which means vese panouya tinorwa newe vari kudenga zvitsva zvaMwari zvada kuita. Vamwe vacho usati vachema kuti agondirambirei. Ibreakthrough iyo nekuti pane zvimwe zvaunofanirwa kusangana nazvo. Aisha. Kana ari Boaz haasi kuona musikana, anoona munhu anga akangorohwa akafirwa akasiyiwa. Zvekuti Ruth ari kubva pakunzi nedzoi achipinda mukunzi zvenyu makorokota. Paakafirwa nemurume vanhu vakati kuti sorry. After sorry zvenyu my Boaz mune minda yenyu. There is a blessing coming your way. Vari kukuteera ichinyaya. Mukuru akati kudii pamusoro peupenyu hwako. Akati kana wapinda unobuda, saka yekuti wabuda hapana inonzi uchadzoka futi. Iwe hausi kuzodzoka kumashure iwewe. You are going to move forward. Zvakadaro. Vachitaura kuti hauna kwaunoenda uri kutoenda. Vachita una zvaunogona, Mwari achakugonesa. Let them follow and see kuti Mwari wako unoita sei. Vanhu havakasvika pavakazobata shuwa. Fara ndizoti akamupa ripoti ndiani. Nokuti Bible rinoti vese vakateerera. Saka Fara anga akamira 2 hours achitarisira. Manje ndikuona Egypt ichidzoka nevanhu veIsraeri. Enemy yako ichamira ikazvireka. Vachamirira vakaneta.
Baba chimira. Adora manje manje. Anosiwa manje manje. Mchato ni mchato. Adora manje manje. Otokari uchitengerwa. Adora manje manje. Wana uchipiwa matini Yesu. Wachamira ushika wanoleta. Nokuta hakati wanopinda. Wanomuda. Ari vese. Shani wale. Yesu. So Pharaoh was waiting. Don't mind who put to his back. What's never funny? I put to his back. Don't mind. I can't show you on it. So I tell you to throw it. I don't know on it. And it's not a kind of report again because this is what Those letters are enemy are going to be catch a mirror. I saw you want that. And you can't shama. What if I ask you around Penda? I go to the secret judge. When I go out to Canaro Passage, I know what I'm going to do. Let us see let me know what's the way. It's not against you, it's against you. Enemy yako ndio inayofunga. Hiyo timing ya mwali ndio ya dada. Unobati wapo usikazubatika. Unakupata mwana. Wakakutera. Washika pareti chini. Zote wamebeta kukubata. Usisabatike. Na ukidai wakakutera utakuwa buda. Waibati waikoko. Na wakakutera 5 kilometers out of Egypt. Waibati waipako. Bati babaka sofunga kutera. Baulipata upanjalika. Baulipata uchatsika. Wala mshimuka uchatsika. Zangu tena paromtai. Yesu. Wadi mwalwani uli timing zake. Ule ngembiani nda Egypt. Kuti washika pamuno nyulira chitenda. Ale ngembiani kama tipa. Kutitera imagine kuti washika pamuno nyulira. Osa times kuti pauli pacho ndo bani breakthrough yako. Ende wakaipa ndo parufutza kuti apa ndo pasaite. Yesu. Keleke ndizwe. Usharuwa ngati vachapinda. Vachamuda. Kapera. Kuti pamunopinda manje. Kana mangayinzwa yekubuda. Kana wapinda auraramiseni hapa simu nanochema unenge uchinakirwa wakapinda sokuti amushangano farasini muzvakadai bhaibheri rangu rinoti Joseph ari mujeri akabvunza mwasungwa kuti sei zviso zvenyu zvichitaridza kutsamwa kuda kuti iye angazivi kutsamwa wazowaiziva anoziva kuti ndinobuda kana ari mukati zvinasati abuda anonamata Mwari semunhu akabuda anoziva kuti handina kuenda kadai ari musituation iyoyo vanhu ngavashamisike kuti mufaro wake uri pai haashandi mari haana anorodza ine achinopidza Mwari zvakadai ndinoziva zvaakataura Romu Egypt ndirimo but yekubuda yakataura Niko vangeli yekubuda Bali kanzi wendo kukashule mshani Tiko lomita mnamoto Bamba rangu ninote Moses baanga tuberepa Chakaita kutabude mwichiti Kune randu wakabuti mkutengesa mnafara Wakawa ya mwichipita Moses kukuva abuda mwichiti Asi kumuda ashimulita wanu Ali kumulitwa ne wanu Alufani wakumulita Ipapa ndomane muziko wachi Mane muziko shokuti Waka alufani wakukumbatia Ndio wakumulwa nae Moses anakubuda mwichiti Achimulita wanu mekutanga Akatomulitwa ne wanu Alufani wakumulita Sala chitu kaliberenga Balati wachala hapa For 400 years, Vachamuda. But you can Exodus 12. We don't do 430. 30 years, Maria Levin. You can't tell a woman how long Budi is Spanish for 2 months. Yes. But my part of us at Maria no someone. Moses, Biakatanga Burichwa. Nevano vatumirwa naMwari kuzovaburitsa. Saka tomuda akaswera kufuza makwai. Deliver ari kumakwai. Nekuda kwekuti type yatumirwa haina basa naye. Asi wese abita basa zvinhu zvaMwari. Kunze kwawo basanangurwa vanoziva kukosha kwazvo.
Saka usamuri advice kune vamwe vanhu veIjipti vasingazive pfungwa yaMwari. Sometimes munhu wamuri kufighta mandate yaakapiwa naMwari is to take you out. So wakabuda akazodzoka. Akabuda as a murderer. Achinzi wakauraya munhu. Iko kuuraya ikoko kwakakanaka meso aMwari. That's why Mwari vasina kumuti murderer, vakamuti deliverer. Sei, nokuti paari kutouraya muIjipti ari muIjipti. Ari kutoti mudhara muri kunonoka ndari kutotanga kurova ndiri muruno. Ari kutoti kana nguva yakwana, kana tikanzi hatibude, ivo ndovanoshira muno weIjipti vacho. Jesu. Mwari vona kuti tsama vanoshandika nawo. Even vari muIjipti havana basa nevanhu vekuIjipti. Even achiti vakomba kwaFaro but zvinonzi zvisiri zvaMwari haana basa nazvo. Vakatanga kubvira namaEgyptians achiri muIjipti vacho. Dai Mwari atibatsira. Taregera kurwa nepane breakthrough yedu. Taregera kurwisa patinofanirwa kuponeswa napo. Wozvisanga asiri favorite yedu. But nokuti wasarudzwa naMwari. Let's stand with these prophets. Nokuti ndaona tichibuda. Variti last day nekubuda kwavo. Ane rimwe vhangeri rebiti strange. Nokuti minana yakaitwa. Faro akaoma musoro haana kuregera vanhu vachibuda. After many miracles. Kusvika patarwa instruction to Israel. Not my miracles against vaIjipita. Instruction to Israel. Ndekuti kudini? Urayai makwai muise ropa padombo. Applying the blood on doorpost. Kuuraya makwai muise ropa padombo. Ndakati vhangeri roro rakareruka kumuna nemakwai 5. Nemakwai 6. Rakaoma kumunhu achangobva mukutenga gwai rake. Anozoti Mozisi haana kudana wane kutora kumashure. Hado wanoita zvinhu zvashoma iyewe. It's true. God speaks the right words in the right season. When you go deeper, He speaks the word to create a season. That's why Jesu aida maonde isiri nguva yemaonde. Unati pamwe pacho haiti zvenguva yacho. Anoita zvaanoda munguva. Saka muonde ukasakupa maonde unooma. Yedza usiku season yekuoma. Chakatoita kuti auye kumaonde akaona wakasvibira uri green mushizha uine mvura. Paashaya maonde wobva wabhihevha sekunge hausi mushizha nokuti unoita zvaataura kwete zvenguva yacho. I know time is right, but our God is good all the time. So kune mabhizi ari kutera ari kumashure ari kuraita ari kutera muchifamba. Vane time yavakacheuka vakaona ingati muterwa vakaita pfungwa yekuti but Egypt kwakuri nani. Challenges ariwo hama dzangu. Pane paunoshamba kuti but pandatouya kuchechi zvakunditeera zvacho zvawanda. Tiri kunzongo hakuna chaita wakaipa unoda kuisa chinhu ichocho mind mako kuti mutonamata wautoita ndowatoita zviite wese. Dai kunamata wauri kuita kuti nokuri kunoita zviite wese anotevererei zvinoita wese zvega. So chiri kuita kuti atevere anoda kuti uve nemind yokuita surrender. Handiziva kuti muchikwata hapana akazvifunga ndamozi ini ndangowira nanhu kuti vakomana tasurrender ngatichoke zvedu. But Mwari akati the right move is to move forward. Kana waziva Mwari wakunamata Mwari kuti kwamashure hakuchaita. Continue to move forward. Nekuti paunokutanga kufamba unodenga minana yaMwari. Kubva rini chimbo ichidivhaidha Red Sea zvakatanga ipapo. Saka Mwari wako anogona kutangira ipapo newe. Zvaka vaigona tapfungwa kuti hatina zvinotiyambutsa, hatina zvinotidii. Nokuti mbonzira dzavaisiya. But Mwari vakatanga kushanda nezviripo. Chimbo yakabatwa naMozisi go the way out. Kuda kuti iwewe chawakatobata ichocho Mwari unoshanda nacho. Because handina zvakati handiitwa muupenyu hatiberekwa tine zvese. Tinoberekwa tine zvishoma zvokuti ukaziva kushanda nazvo zvinokuunzira zvese. And I will repeat. Hatiberekwe tine zvese. Tinoberekwa tine zvishoma zvokuti ukanyatsogona kushanda nazvo zvinokuunzira zvese. Kune vakaunzirwa upenyu hwawainahwo
beauty cheche. Beauty yake yakampa murume, ikampa dzimba dzacho, ikampa zvakati. Unongopiwa panoita kuti zviite. Hatina kupiwa zvese. Don't look at others uchicomplaina, uchizvichacha, uchizvicompare. You're wasting time. Moses haagone kutaura is a summary. Speaker in a problem. I want to pray. Unozvigona Mwari. Maria uri kuda yese yakavigwa passport iyoyo. Wakatora passport unoona chinhu chemweya, pane chemweya chiripa. Mupassport mamusuwa unotravela ndomune marriage imomo. Uchasangana naye mukutravela. Passport murume iyeyi. Passport ibasa irori. Kune zvinhu zvakaripa kune zvaunobata. Ndovira unotengesa ndomune nyaya dzacho. Mwana unosipati chifuya zviripo zvinoshandika nazvo. Ngosi kuchikoro kwacho handakubuda zvakanaka. Wakatoenda zvako. Mwari anoshanda neizvozvo zvekuti wakatomboenda. Nyika ine zvainotarisa kana une zvatishande newe. Kuna Mwari anoti muruoko unei. Usatarise zvausina. Usatarise kusagona kwako. Tarisa chakaiswa naMwari mauri. Kutaura ikoko inyaya inotorarama nekutaura. Hata chimwe chadogona ukatipa maiki ndasimuka. Unacho chaunogona. So ndinoda kuprofita muupenyu hwako kuti chakabadzwa ichocho pese paunofanirwa kukrosa. Mwari ngaakupe nyasha. Mwari ngaakupe nyasha. Basa irovo rakazvidzika. Mwari ngaakupe nyasha. Hatina kupiwa zvese, but tina Mwari kuitwa zvese. Ane zvishoma zvaakakupa kuti zvikupe zvese zvaunoda. Hakuna ane disadvantage muna Mwari. Una advantage kusaziva kuti iri papi. Kunza Zakayo. Zakayo wakatozoenda kumba naJesu akatomuhosta nenyaya yekupfupika. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa vakaenda kumba. Hakuna disadvantage muna Kristu. Ndina buru wangu anaitaura naizvo. Achanobva mukuroora. Chingotara sarume zvakafamba sei. Munhu akaroora baba smile yake. Zino rineimba zino. Munhu akaroorerwa smile. Haana zvimwe zvaanoita zvinoshamisa. Akanyemwerera unonzwa mushi. Ndikutaurira kana. Zvakamene zino iyo. Mozisi haana chakakodzera pakufunga kwevanhu kuti vayambuke. Iwo ukazvitarisa hapana chingakodzera. Asi Mwari vaudza meseji iyoyi vari kuti izvozvo zviripo. Izvozvo zviripo. Chikupa confidence vaEgyptians kuziva kuti hamuna mabhoti. But isusu Mwari wedu anoita zvichanguva dzese. Chinopa enemy yako confidence kuziva kuti uri nherera una hama. But kana una Jehovha kurutivi rwako, nyangwe usina hama unosimuka zvakadaro. Chinopa enemy yako confidence. Ari kuona usina zvinokodzera. Ari kudiscussa. Ndoshandisira pachikora hapana. Mwari wako unoshanda nedofo rake kusvika zvaita moshi. Wakati Mozisi paakarowa dombo richibuda mvura, chinofanirwa kutsemuka chiruvare kana kuti chimwe. Pane pamwe pekuti Mwari ndozvaadatomboshamisira nazvo. Zvekumusumudza taipi yako iyi, ndopane mwiri yake manje. Vanhu vasvike pakutsvakuanalyze vatati kuzvinzwisisa kuti chakanyanya chii, ruvare kana kuti chimo. Unotoka Mwari unototsemuka zvishoma. Nechimwe I'm telling you.
makore batane chimbo yake kungwara haana batane zvaakabata zvinenyasha hausautaona kuti munhu akabudirira asina kuti ngwara kana kuti fundai shasha dzinorwadziwa unozova kuti paradzane mari yake kuti panoti mari yako havasi kuramba aipapo ndopari kuvarwadzi manje vanonzani muntu wake kukudzwa kwamwari kwakavanzwa pane zvawakabata zvaari kuda kushanda nazvo vakakroswa redisi pasina chaunofungidzira kuti vakakrosa pfungwa yako wakatosarenda kuti ndofunga handina kwandoenda hapana chingandisimudze onai neya ndinotambira yacho onai randinoshanda racho onai mushahama dzacho kwandinako uri pano nechikodzero zvakadaro imagine vakrosa redisi vasvika mukerere wavo kuti vanhu vane mafambiro avo vanhu vachimusumudza chimba kuti ndokwana kachimba ndokatanga yamukanako mwaenda kuti maititsechimwe nekuti vanhu havabvumi ukaona uchiti zvinoita asiriye ngatoitike zvinhu zvekuti vanhu vanotaiwa munoti vhara unoropafadzwa zvekuti vanhu vanotira kutiresa kuti aiwa ane zvinhu zvaanoita zvadzikunamata kwacho aiwa ane chinhu chitsotsi chaanoita munhu anamata akakomoerosvika watinotomuziva haana kana mari haana kungwara haana kana hama unenge wakangotakura chimbo yako so vanhu vakati zvakafamba sei iwo chinoti uchakomborerwa zvokuti wapedza kuvakaimba vanhu vakati zvakafamba sei unongedzera ndovira unotengesa vanhu votaiva nechindeuda chiri kukunzwa blessing yarazaro Lazaro achikomutswa naJesu vakaronga kuda kutobuda yafuti kusarizena kwavaida kuuraya Lazaro amutswa naJesu Jesu wacho achiripo so vaida kumuuraya chavaida kumuurayira haana kuti angaridzire nezvimwe zvaakaita iyo yekuti akangomutswa iyoyo saka paaingowaya so vanhu kusaka chipendero Jesu akaoma dzadzaora dai saka unovekerwa zvauri mwari kakuropafadzi zvauri zvacho komborerwa zvokuti paunodarika napo vanongoti asi mwarani mharo nevanhu vake nozvara pavanoti zvikasashamisa asi mwana nokuti ndohunhu hwake nderomodzi vacho varedisi vachitofara nemabhiza kuti timu nendaribata vavatabatwa anozati Samson vakamubvisa maziso but havana kubvisa simba maziso anga asisaone but ari blind kudaro vakauraya vakawanda iye vanozati kutobvisa maziso tatopromota shasha nokuti yaitova futi nemistake paini vane maziso and I'll explain anga akapiwa emandate kuti uraya vafilistia tira nemafilistai iye nekuona aizoona chidelaila kuvafilistia saka airova kweso akabata chimwe chimufilistia saka denda rakatano maziso akabva munotungaira vafilistia ari blind he killed more vakaseta a trap through Delilah vakamubata iye akazovabata so pane nguva yekuti uri paredisi pfungwa yako yekutotakomana ndakamuzvitakirei continue to move forward. Moses tell people to move forward. Moving forward action ya faith vachatanga movement vasati pastage ahead, so continue to move. Vakavharika hapana chiri kufamba kuna matandireki kusvibira mwari andireki vafilistia vaichipita vakamutarisa vari kuti ari kutozvinyodzaika kutya hona yari kutozvinyodzaika nekutya gamba patiri kungoti fambei mwari wedu tine zvatatonenhama ari vakazoona Red Sea yakupatsanuka. Why don't get the one letting them is grace over water. He was born and raised in Nile River. So mvura kuna Moses ili under his submission and his anointing.
Ukaziva nyasha dziri panzvimbo kana masvika panoda nyasha idzodzo unofanirwa kunyemwerera. Red Sea haisi problem kune chakaberekerwa kumvura. Mvura iri under Moses wairarama achiflota mvura iri pasi pake. Vanhu vamwe vaiva kuona vane nyasha dzakaiswa pasi pauna Jehovha. Unofanirwa kucelebrate nekufara nyangwe Red Sea isati yavhurika nokuti you know the grace that you submit to. You know the anointing that is leading you. I want us to pray. Namato wangu mombe ndokuti Mwari chandinacho panoyambukika. Zvakuti vanhu vanoti uri bofa uri kungwara ugone ndozva vanofunga. Mozisi kutaura hakwanisi but kukurosa tinokurosa zvakadaro. Haagone kutaura but Red Sea haidi drama. You know that grace? May grace speak for you. Pasingade kungwara kwako nyasha ngatitaure. Father, I decree and I declare. When I any makamira pa Red Sea. Imataura kungati laijipita vamuri kuona. Amuchavaoni zvakare. Vadai muringai yamuzwe. Ngava close Red Sea. Vasika close nekungwara kwavo. Asi nekuda kwekutenga. Nekuda kwekutenga kuprofita wenyu. Nekuda kwekutenga kwenyasha dziri pano. I prophesy. Let them cross over. Let them cross over. Iwe Red Sea. Suduruka. Iwe Red Sea. Suduruka. Let us begin to pray. Pray. In the name of Jesus. Amen and amen. Before I sit down, I demand a powerful testimony. Let's say powerful. Nobody's over going to because of time. We are only one testimony. Before I close, one testimony now. You will come later, but I want us to do this thing. Kufamba visi wakavhara. I see common sense. It move of faith. Ufunge chavanotoda vanhu kuti pakavhurika wofamba. Those are common sense. But kuona vanhu vakuti tell people to move forward. Kuti pane a move of faith. Yaunoita against your common sense. Mukuoma kwazvo nomukudetsa kwazvo. Your giving is a shadow picture of your movement towards the closed door. Yes. May that city speak against Red Sea. Yes. Inzwa shikunakidzi unotodawo kuibata kwete kuiunza. Common sense yako pa Red Sea haishande, chinoshanda a move of faith. A move of faith. Kutenda kuti Mwari unoziva. Yes. Haleluya. So vanhu vanofamba pakavhurika, Mose akatozostretcha ruoko pakavhurika already. People vakutoda kutopinda mumvura masvo. Kureva kuti there is a move of faith in contrary to common sense, especially the move of giving unto the Lord. Yes. I want to open the floor for us to give. Maybe we can sing a worship song as we give. A move of faith. Kufamba pakavhurika. Kuita zvinhu zvakaoma. Basa racho kusina. Mwari uchoda kuti vachishanda nozoibata. Mwari tinoda kucross. That seed was big for you against every Red Sea in front of you.
We can sing Tigo Nekupa kuna mwani. Usasimba kwangu Sanga kwa kutenda Shaka fanyika noshiziwa Shaka sunga noshiziwa Ati mwari Shaka mabaka mwogo wangu Ati fanya kusuwa Yochipo yako ya wakabata yoyo Unokrosa yoyo Unokrosa yoyo Let me pray over the family. Baba tunamtenda. Majita na nyasha zenu. Sechimbo ya baba tukana Moses mwana. Israeli ka cross. Bana yenye mwalimu kutamba nutu kwao. Red Sea lands weko jino. Every Red Sea lands weko jino. Anti-marriage spirit lands weko jino.
Father, I speak the grace of God upon this congregation. Baba ndikunamata kupatsanurwa kweretishii maoma upata panutswa mwari retishizwa mweya kusarorwa mweya kusabata mwana itwa mweya rejection itwa iko zvino open up Baba ndikutara kusarurwa favor the blessing yenu nanaropafadzwa vana venyu mukutambanudza kwavo muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you.